A very good morning, Team Zimbabwe. So this morning, I want to take a look on an alleged audio, allegedly coming from Matemadanda, Comrade Matemadanda, and we need to play this audio. It's a very long audio, but with very, very, very strong issues raised there. So I'm going to play it so that you get to understand what this audio is saying, because it is covering key issues in the national governance of Zimbabwe and how ZANU PF has been corrupt and has been misruling this nation. Yeah. So let me put it this way. Problem yatakaita ndeyekuti pakatanga hondo yechimurenga vanhu vachienda kuhondo, hondo ichirwiwa, makomrades achibva kunana Mozambique nana Tanzania vachiuya muno muZimbabwe muno mukuzorwa hondo. System yakaintroduced nevanhu vakanga vachirwa hondo, vakaintroduce system yekunyepa, kutaura mashoko ekunyepa, vachiitira kuti vahwine pfungwa nemwoyo yevanhu yeruzhinji. Asi zvinhu zvizhinji zvavaitaura zvaiva zvekunyepa. Ndo chinhu chekutanga chakaitwa nana Mugabe nayo ana Mnangagwa nana Tekere. Ndo chinhu chekutanga chavakatanga kuita. Vakatanga kunyepera vanhu. Information yaipuwa vanhu yanga isiri information yechokwadi, yanga iri information yekunyepa, yainyanya kutungamirwa nepropaganda. Zvaingoitwawo nehurumende yaSmith yaingoitwawo propaganda ichinyepawo. Asi ava nokuti hurumende yaSmith yanga isinganyanya kutaura kuvanhu veruzhinji, ava ndo vaitaura navanhu veruzhinji, makomrades. Saka vakaintroduce system yekunyepa. Right, vaintroduce system yekunyepa. Vakaintroduce another system yavakaita instill muvanhu, especially vanhu vakomana nevasikana nevarume vechidiki, kunyange naivo vechikuru vacho, vakadzidziswa tsika yekuti whoever opposes your idea is a sellout and he must die. Slogan inoitwa neZANU PF kuti pasi naningi, iyo yaya inoreva kuti kill him. Ndo zvainoreva. Saka vakadzidzisa vanhu kuuraya. Anyone anenge angopoza pfungwa dzavo, asina basa kuti kupoza kwaari kuita kana kuti kupesana kwaita nawo idea yake yakanaka zvakadii, akangopesana navo chete, he must die. Saka ndo zvakaitwa muvanhu vemuZimbabwe muno. Hondo ichipera, mayuth 1980, ndikutaura zvinhu zvatakanga zvatotoziva zvataita. 1980 hondo yapera, pakafomwa yainzi National Youth Brigade. National Youth Brigade vanga vari vakomana vana muchibva vaya, ndo vakatorwa nevasikana, ndobva vamobilizwa, ndokubva vanzi anyone anongoita against musangano weZANU PF must die. Anyone anongofunga zvinopesana neideology yeZANU PF must die. Vanhu vakaurayiwa 1980, zvokuti kubva 1980 kusvika today patiri kutaura pana, hakuna election yakamboita violence yakasvika paelection ya 1980.
akusati kwamboita election inoita violence yakadaro pamaelections akazotevera ese kusvika nhasi. Vanhu vachiuraiwa nemayuth aya, macomrades aya vachiuraya vanhu. Anyone anenge achingofungidzirwa chete kuti ndozvaari ari against kana kuti ari kupesana kana kuti kupokana nezvatiri kuita, he must die. Saka ndozviri nhasi musangano weZANU PF. Anyone anongoita idea inopesana neZANU PF anofanirwa kuuraiwa. And they are trained to kill. They are trained to hate. Munoona ZANU PF yakaisa hatred muvanhu zvokuti izvozvizvi mukaona munhu kungonzi bedzi munhu uyu ndiwe opposition anoitafanika kuti amheno kuti munhu akabva kupi aruna kuedza kudii, is an enemy, so he must die. ZANU PF haina kubatanidza vanhu kubva payakapinda papawa munyika munomu, yakadivhaidha vanhu ikadzidzisa vanhu kuuraya. Anyone anoopposa ZANU PF must die. Ndosaka muchiona kuti maelections ese anoitwa muno muZimbabwe, vanhu vanorohwa, vanhu vanouraiwa, vanhu vanokuvadzwa, vanhu vanoremadzwa. Ende zvaitika izvozvo hakuna munhu anosungwa pavanhu vanoita izvozvo. Saka ZANU PF yakaisa ruvengo munyika munomu zvokuti izvozvizvi munhu muyuthi weZANU PF achiona muyuthi wetriple C anoona afanika ari kuona an enemy mondi zvokuti he must die. Saka izvozvo manje hazviite kuti nyika ipfuure mberi, nekuti mumayuthi eopposition handirika kana kuti muvanhu veopposition tine vanhu vane maideas ekutoti nyika inogona kutopfuurira mberi zvikatoita zvakanaka if their ideas are included kana kuti are harnessed muurongwa hwokuti nyika ifambire mberi. But because my ideas iwayo anobva ari kuvanhu veopposition, they are not taken, havataure, havazvikoshese ende havana kana basa nazvo. Idea iri kungoshanda muZimbabwe ndiye munhu weZANU, ende vanhu veZANU vacho maideas avainawo ndeyekuti anyone anoopposa, no matter aopposa for the good, he must die. Saka Zimbabwe haina kwairi kuenda, ende kana huri urombo huchanyanya kutopfuura zvawakaita izvozvi. Kana tikaramba tiine this government yeZANU PF nevanhu ava veZANU PF vakatirenwa kuti anyone anoopposa hazina basa kuti idea yake yakanaka zvakadii, anofanirwa kufa. Disregarding ndo problem yatakaita muZimbabwe iyoyo. Izvozvi mayuthi eZANU PF ese, anyone anonzi muyuthi weZANU PF, hakuna muyuthi weZANU PF ari right, ari normal. Hakuna kana one whether musikana kana kuti mukomana, hakuna muyuthi weZANU PF ane imwe pfungwa yaainayo yekuti tingazobatana munyika munomu nevanhu veopposition vakanyika. Hakuna ane pfungwa iyo. Pfungwa dzavainadzo dzekuti munhu weopposition anofanirwa kufa chete ndo zvavari izvozvo. Saka nyika ikatongwa mutongerwo iwoyo hakuna kwainoenda, kunyange nyika yanga yakambosimba, Zimbabwe yanga yakasimba, ikonomi yedu yanga yakasimba, but yaurayiwa neattitude yeZANU PF yakaiswa mumasupporters eZANU PF. Chinhu chakapedzisira kuitwa naMugabe chiri kuramba chichipfuudzirwa mberi naMnangagwa today, chakaitwa naMugabe ndechekuti Mugabe akatendera maleaders epolice, vakuru vepolice, vakuru vearmy, vakuru veCentral Intelligence Organization, vakuru vegovernment, vakuru veZANU PF vakatenderwa kupara mhosva dzakawanda dzakasiyana-siyana asi vasingasungwe. Vakatenderwa kuita corruption, kuba, kuluta, kutora mapurasima. Izvozvizvo campaign yainzi one man one farm. Vanhu veZANU PF vane mapurasima mangani today? Niki mangwana ane mapurasima mangani? Izvozvo as we speak right now. Saka vadaro Mugabe akaziva kuti kana vanhu ava vakapara mhosva, kunyanya magenerals earmy nemacommissioners epolice vakapara mhosva neveCentral Intelligence vakapara mhosva, vanochizoshandisirwa weapon ndo yavakutoshandisa today.
yekuti kana ZANU PF ikabva pachigaro izvi zvinhu zvamakaba izvi 1 munozitorerwa 2 ini mhosva idzi dzinokuindisai kujeri. Saka brigadier haasi kumbobvumira kuti ZANU PF ive pachigaro nokuti aziva kuti ZANU ane mhosva dzakatogariwa ende ZANU PF akachenjera. Munhu wese akapara mhosva dzake dziri documented dzakanyorwa asi dzakachengetwa. Polisi ine mhosva dzese dzevanhu veZANU PF dzese ine mhosva dzese zvokuti nhasi munhu akapesana neZANU PF ndopamunoona achisungirwa nyaya inonzi yakaitwa 1982. Unoona munhu aisungirwa nyaya iri kunzi yakaparwa 1987 1991. Why asina kusungwa 1991? Akanga achiri kusapota ZANU PF. Saka iye zvinezvi achasapota ZANU PF akunofukunyirwa nyaya ya1991 yakumusumbisa kuenda kujeri. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu one hurumende yaSmithwo yaingoitawo propaganda ichinyepawo, asi ava nokuti hurumende yaSmith yanga isinganyanya kutaura kuvanhu veruzhinji ine mhosva dzese zvokuti nhasi munhu akapesana neZANU PF ndopamunoona achisungirwa nyaya inonzi yakaitwa 1982. Unoona munhu aisungirwa nyaya iri kunzi yakaparwa 1987 1991. Why asina kusungwa 1991? Akanga achiri kusapota ZANU PF. Saka iye zvinezvi achasapota ZANU PF akunofukunyirwa nyaya ya1991 yakumusumbisa kuenda kujeri. Saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu vakaluta vakapara mhosva, vanhu vakauraya vanhu. Izvozvi just imagine tine masoja akapfura vanhu musi wa1 August. Commission yakarongwa naMnangagwa ikaongorora ikaona kuti army yakakanganisa payakapfura vanhu. Saka vanhu masoja akapfura vanhu musi wa1 August 2018 ngavasungwe. Hakuna kana wana akasungwa. Masoja aiwa ari kumabharaki. Saka zvavanongoudzwa vanozwa kuti vakomana takuenda kuma-elections muri kuziva kuti makapfura vanhu musi wa1 ka. Saka ZANU PF ikabva nyaya yenyu ichiri freshi, ropa racho richiri kutoera richiri kunhuhwa richiri nyoro. Saka vanhu ivavo vanotouraya fega, vanouraya mo kuti ZANU PF idzoke pachigaro. Hakuna munhu ari muarmy asina mhosva, hakuna munhu ari mupolisi asina mhosva, hakuna munhu ari mucentral intelligence asina mhosva. Saka vanodifenda mhosva idzodzo kuti vasasungwe kusvikira vafa. Hakuna munhu ari muarmy asina kuba, vakuru vese. Hakuna munhu ari mugovernment asina kuba. Saka vanoprotecta zvinhu zvavakaba kusvika vafa. Saka the only protection yavo yekuti zvinhu vave safe, vave free, vapfuure mberi vachiba, vachiuraya, vachiita zvavanoita. The only way to do that is to have ZANU PF in power. Saka hapana kwatinoenda. Ende ndinotodai zviri kuti hazo Mwari vatibatsira. Dai kuri kuti Mwari vatibatsira kuti ava vakomana veTriple ava kana kuti vakomana veopposition ichazovapo, ichazotenderwa naMwari kuti itonge kana vasiri ava varege kupindwa nemweya weretribution wekuda kutsiva, nekuti vakangopindwa nemweya wekutsiva hapana kwatinoenda. Dai vatoregedza kupindwa nemweya une ZANU PF vangoti kana vahwina voti varume, let's forget what happened yesterday, let bygones be bygones. Ngatiuye tibatane tivake nyika yedu, tiregererane zvatakatadzirana. Imi makaita zvakaipa, chiregai kupfuura mberi muchiita zvakaipa. Kumbirai regerero kwahama dzenyu, vanhu tipfuure kumberi. Dai paita vanhu vane mentality iyoyo kuti kana zvikanzi ZANU PF yabva parege kuitwa retribution, nokuti hazvitivakise nyika izvozvo. ZANU PF yakaseta a wrong precedent pakutongwa kwenyika ineyi. Yakaseta a bad precedent. Hazvina kunaka zvakaitwa ZANU PF. Saka dai vanouya vatorega kupindwa nemweya wekuda kutsiva, nokuti vakopindwa nemweya wekutsiva hapana kwatinoenda. Shuwari hapana kwatinoenda, hapana. Iye zvinezvi vanhu vamuri kutaura ndazva comrade muchitaura zvana vagayana namakandiwa nana vaguti. Zviri kuita kuti vana guti vasapote inigirikini ZANU PF. Zviri kuita kuti vana makandiwa vasapote ZANU PF. Ndechekuti vakaluta. Vane maproperties avainawo avakatora mahara.
vagutu vanagutu vakanotora mari pamari yenhikirikini yefamu inhikirikini mechanization program iya vakanotora ma-thousands of US dollars avasina kubhadhara. Munhu waMwari anonotora mari asingabhadhari. Iro shoko riri kuti musava nechikwereti nemunhu, Romans chapter 13 verse 8. Ichitaura vanhu vanotenda musava nechikwereti nemunhu asi chekudanana. But vagutu vane chikwereti kuRBZ chemari yavakatora pafarm mechanization program. He did not pay back. Vananganga vese ava vane zvikwereti vose ava vachafanirwa kuda ZANU. Havadi ZANU PF vanhu vaya vari kuprotecta mhosva dzavakagarira, vari kutsva kumagaro nemhosva dzavakagara. Havana chavanobuda kuZANU PF vaya. Hakuna munhu ari kusapota ZANU PF today ari kuisapota nekuti anoida. Never. Ari kusapota nekuti ikangobva ndinonyura. Ndine mhosva dzangu dzandinadzo. Vana makandiwa imbavha idzi. Imbavha vana makandiwa vakaluta zvinhu zvenyika. Vachitora malendi avari kungotora mugrepa vachingoita zvene basa. Saka vanoziva kuti we are protected by ZANU PF kuti tirambe tiine zvinhu zvatinazo zvese. Saka vari kusapota ZANU PF because vakaluta havasi kusapota nekuti vanoida. Makandiwa haadi ZANU PF kunyeperwa. Makandiwa haadi ZANU PF kunyeperwa. Ari kudefenda wealth yaakaunganidza through corruption. Ndozvaari kudefenda. Havasi vanhu vaMwari vanotaura naMwari mbavha idzi. Kunyepera vanhu kwamuri kuita kwesoko. Munozonapo kunonga anga ari leader weAnglican. Can you tell me kuti munhu munhu waMwari nezvaita kunongana naGandhi mazuva aya chechi isingapindike right iswera yakazara pachechi yeAnglican vakagandhi vachinzi amupindire mubuilding kunonga achishandisa mapurisa kudzingirira vamwe vatendi kuti vasabine muteto wanamati ipolitics woti munhu yemonzi mutungamiri wechechi hakuna zvinhu zvinoshanda. Vakomana ngatidzokei tivake nyika iyi. Nyika iri kutoenda kumandondo takatarisa nyika iri kutoenda kumandondo takatarisa iyi tichingofuridzira zvinhu tichikurudzira zvinhu zvisina basa. Idhipe kudii? Taurirai mukuru wenyika kuti mukuru izvi azvifamba zvakanaka. Taitadai kuti nyika ipfuure kumberi. Mukuru azive zvinhu zviri kuitika. Mukuru is not on the ground. Ari kumusoro kuno kuna vanhu vari kuno vasingaudze vakuru chokwadi. Ndozvakaita kuti mugaba hautonge nyika vanhu vasingaudze mugaba chokwadi. Vasiti zvinhu zviri kufaya iyo nyika ichienda kumandondo. Kasi sizvo zvasongwa kuita eZimbabwe idzi. Ngatidzokei tibatane tivake nyika yedu. Kuita opposition hazviri kuti an enemy. Because hurumende yeZANU PF ichipinda papawa 1980 yakatendera kuti opposition ivepo. Ikati ndokuti nyika iite makwikwi ndokuti nyika ibudire ende kumberi. But iye nhasi opposition yakuita kunge ma-enemies. Akatendera kuti opposition ivepo ndiani. Koye zvinezvi muri kutadza nei mune majority muparliament wane ZANU PF muri kundokwesa bill rokuti no more opposition in Zimbabwe. Isai bill mutonge nyika imega tione muitonge muone kwamunoenda. Hapana kwamunomboenda. Izvo zvizi kuti ZANU PF itonge iri kutonga upon blame game zvinhu zvayatadza masanctions zvinhu zvayatadza maopposition zvinhu zvayatadza mapapeti eAmerica zvinhu zvayatadza iyo iri kutadza kurana nyika vanhu vachitoteerera izvozvo zvokuti nyika iri kutadza kufamba naChamisa ndadza nyika kufamba iye ari kunze kwehurumende kwanoita sachuzi. Driver wenyika ndiani? Havasi vaMnangagwa. Saka Chamisa kuti asenyika ivo vaMnangagwa vakundwa sei naChamisa ivo vari driver wenyika. Variyo vakavhoterwa nevanhu vakavhoterwa nemajority. Supreme Court Constitutional Court ikadeclare kuti Mnangagwa is the winner. Kwavari kutadza kufamba kufambisa nyika kuenda mberi. Waiva kublema Chamisa ari kunze uko kusangoko. Enobhoti zvakari kusangoko vanomublema chii pakutadza kufamba kwenyika. Ane chicontribution yeye anofanira kuita Chamisa kuti ikonomi yenyika inefambe. Anofanira kuitei? Ndivo vane nyanga dzacho dzese ngavataurirwe chokwadi nemasubordinates avo kuti nyika ipfuure kumberi. Nyika inoda unity kwete fake unity zvamusoro muchitaurira.
nyika iri kuda unity, genuine unity. Nyika iri kuda peace, genuine peace. Ngatiregedze zveviolence. Samuti akaenda kunorwa kurwisa varungu kuti sezvo zvachirwa tega. Toza tichipondana tega varungu takunda varungu. What is that? What is that, gentlemen? Varungu vacho vachiona tichipondana vantu kuti topanozotitira kuti it's bastard. Because mabastard. Vanhu vasina pfungwa vakaora brain. Zvinoshanda chiizvo. Ngatibatanei tivake nyika ipfuurire mberi. Chamisa ane pfungwa dzipi dzekuti nyika iende kumberi. Mnangagwa ane pfungwa dzipi dzekuti nyika iende kumberi. Pfungwa dzina Mnangagwa nepfungwa dzina Chamisa, pfungwa dzina Biti nepfungwa dzina Kazembe ngadziunganidzwe. Toona kuti zvakanakira nyika ndezvipi, nyika ienda kumberi, nyika ndebi. Nyika dzedu kochiita neta. Chiita neta naye varume. Nyika ndebi. Tadi kungopanana maideas kuti arume apa pakashata asa pakanaka, apa pakashata apa pakanaka, apa pakashata apa pakanaka. Ngatiitei zvakanaka, nyika ipfuurira mberi. Shuwa mungaramba kuti vanhu vanoramba kuti munhu atenge makombiyuta, kutengera chikoro chevana vedu kuti vadzidze. Kwakuti because we're opposite, hatidi makombiyuta ako pachikoro pana. Makombiyuta ari kushandira vana veopposite. Ivo acho uri kuramba, ndiye ari kurambidza opposite kutenga makombiyuta pachikoro. Haana mwana ari pachikoro ipapo. Unoda kuti takakanganiswa pfungwa zvokuti hatichafungi. Ndiye ane mwana ari pachikoro. Hama yake ine mwana ari pachikoro ipapo. Munhu opposite ndinoda kutenga makombiyuta, ndatenga makombiyuta, ndoda kuti ashandiswe pachikoro. Onzi aiwa because uri opposite, hatidi makombiyuta iwa. Kombiyuta inoita zveopposite. Kune kombiyuta yeopposite, koita kombiyuta yerevibati. Ngagadzirwa nemakambani apito. Takatadza kuita politics, polarized politics. Handizvo zviya. Kana munhu opposite aita chinhu chakanaka, ngatiembrace nyika iende kumberi. Kana vati ndatenga ambulance pachipatara, ngapaenda ambulance ngaishande. Ambulance iri kutakura vanhu veZANU PF, iri kutakura vanhu veMDC, iri kutakura vanhu vekwaRinde Masarira, iri kutakura vanhu vekwaTriple nekuti vechaenda kuchipatara. But ZANU PF inoramba kuti hatidi ambulance yatengwa nemunhu weopposite kuti iende paishande pachipatara. What is that? Chii ichocho chii? Muri kuitei? Nyika inobudirira sei? Ngatiitei zvinhu zvakanaka varume. Ngatiitei zvinhu zvakanaka. Isusu hatina problem. Regai kutaurira fanaka inini personally handina problem yekuti nyika yatongwa naChamisa here kana Mnangagwa. Zvandiri kuinini what I am after ndezvokuti Mnangagwa kana ari kutonga nyika ngaaite zvakanaka chete. Ngaaite zvakanaka. Ende Mnangagwa akaita zvakanaka hatina nidi yaChamisa pachigaro. Chamisa anofanira kutongopawo mazano nyika ichienda kumberi. Kana ine idea haina, hatina nidi yake pachigaro Chamisa kana Mnangagwa achiita zvakanaka. What we want is somebody anoita zvakanaka kuti nyika ipfuurire kumberi. Vana vaone mabasa. Chembere dzibatsirwe kumazveva. Chembere dzimwe nyika dzinozikanwa nehurumende kuti dzinotambiswa zvokudya mari every month. Semunomu kungoti kana kwakuda kuvhotwa ndopozetirwa kuti makapital right. Kuti vanenge zvodiwa. Bribery kubribewa nemakapital right. What is that? Chii ichocho chatiri kuita as a nation? What are we doing? British atakarwa nawo vachiona tichidaro ndichi. Such a failure yakadaro iyo tinokundikana kurana nyika kusvika makambani atakapinda achishanda achibhuroka takatarisa kudai. Vanazvisi wakabhuroka vari mugaba akatarisa masi akavhura maziso kudai achitaura chirungu chine basa rese kuUnited Nations. Chirungu hachina zvachinobatsira. Amugaba eloquent pakutaura. But chii chakaitwa chakabatsira nyika hapana. Kungotuka vana Blair, kungotuka vana Bush. Kana wavatuka zodi ZISCO iri kuparara, ZUPO iri kuparara, PTC iri kuparara, National Railways iri kuparara. Imuchongotaura chirungu muchituka vanhu. Zvinoshanda chii? Vanhu vamuri kutuka vane mabullet plates. Mabullet trains ari kutakura vanhu kumusha kwavo. Ini kuno kwenyu chitima chemarazi hapasina, asi munoda kunotuka vanhu vakadarewa. Kutuka vanhu kunobatsira ichi.
pachigaro tichipinda taona kuti mayanga inoendege kati iye zvinotuje inoendege kati one yacho achabuda kunze kwenyika yangoita kuvhikoza saka what are we doing varume tiri kuitei tisora tichimbotaura nyika inovakwa nevene vayo inovakwa nevene vayo yakambopazwa nani ndiye nakamboipaza pata kuti inovakwa nevene vayo saka takapaza nyika kuti tizotanga kutaura slogani yekuti nyika inovakwa nevene vayo ndozvataurayira nyika izvezvo ichokwadi kuti nyika inovakwa nevene vayo but yambopazwa nani ndiye nakambouraya nyika zvisosiu yakaparara rini eno zimbabwe iri kuimpota simbi kubva kunze kwenyika asi taitoexpota simbi isusu sadhiti yese taexpota simbi afrika yese tichiexpota simbi csm nezvinongo makuberekera zvidembo nesimbi asi taisaplaya nyama kueuropean union tisaplaya nyama isusu zvakainge pakaura zvinhu izvo ndiani wotaura kuti masanctions zvisikopa yakadonha masanctions angaitwa pakadonha csc masanctions angaitwa pakapa national railways masanctions angaitwa pakapa zupu masanctions angaitwa pakapa wheel of madzamota industry masanctions anga aripo saka muri kutaura nyika yakaura nemasanctions pakapa gmb masanctions anga aripo pakabiwa 200 million nakangai nakumbira yakanga ari minister waagriculture kugmb masanctions anga aripo masanctions akaura gmb tiri kutaura zvinhu pamaexcuses nebasa rese pana kuti tidzoke tigare pasi toniine nyika yedu varume takakanganiswa apa zvechiwa pakakanganiswa apa pakakanganiswa saka what do we do hatingabvarure mbereko nekufirwa ngatipfuurei kumberi ngatitange zvinyowani vanhu mobatana moita chinhu imwe chomaoka nyika yenyu nyika inokwana nevene nyika vamuri kutadhari vezanu pf ndovene venyika ine zanu pf ndovene venyika ine nyika ino ndiye mazimbabwe ndiache zanu pf inei mwari ngatibatsire mhani varume zviripo zvimwe zvinorwadza unozorwadziwa soona kuti vanhu vari kutaura kuchichiwa ngatibatanei tiroganize. So this is it, Team Zimbabwe. You have heard alleged audio from Comrade Matemadanda, and everything said in this audio is the real truth. We need to actually ask ourselves honestly to say, ari kudestroya nyika ndiani, akadestroya nyika kuti ive pairi ndiani. So we cannot claim to rebuild this country but not take responsibility of who actually destroyed the same country. So this is true. This is 2023. The people are registering to vote. Let us continue to drive the voter registration program forward so that as the elections come, we actually win these elections for change. So this is it, Team Zimbabwe. Myself, I support Advocate Nelson Chamisa. I'm 100% sure and don't rufamba now. So I just encourage you to do the same, the noble thing, support change, and make sure that we bring that necessary change to the nation of Zimbabwe. My name is Ronald. Welcome to let us meet in other episodes and other broadcasts.